tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kanama atinyarara emwete tenzi wenyanza tenzindi tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwinga andinzwe imwi moti ndinokutumamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda. Nhasi tichatungamirirwa namufundisi Betera paurukuro ine musoro wenyaya unoti Satani anorwisa vanochengeta mitemo yaMwari part 2. Toda kutenda vateereri. Tisatapinda mukati mechidzidzo ngatirambe tichiyeuchidzana kuti panguva ino yamuri kuona chirongwa chino ichi ndiyoyi even nemavhika anoteera vari kushandisa matelevhizheni time ndidzodzo 10 dzemangwanani musi weSunday wega wega. Vari kushandisa maredhiyo time ndidzodzo 2 masikati musi weSunday. Zvinogona kudaro kuti hausi pazviiri izvi. Zvidzidzo zvedu zvinowanikwa paYouTube. Vana application iyoyo pamagadgets enyu, pafoni, palaptop, even dzimwe nguva pamatelevision. Unogona kuita kuti uwane zvidzidzo zvese zvataita. Kwatone zvidzidzo zviri kumashure zvinopfuura kuma70 zvinogona kukubatsirai pane mimwe mibvunzo yauinayo. Chako kutsvaga pauri kunetseka napo, utsvaga musoro wenyaya, unogona kudaro uchiadresa nyaya yaurida kuti Mwari akubatsire. Then kune vamwe vekuti panosvika nguva yechidzidzo ichi uri kutravela, kana kuti uri pabasa, pakambani, kana kuti uri muofisi, kana kuti uri kumunda. Ngatiedzei kushandisa mafoni. Patineti aisa ma-earphones ayaya, foni toichuna, foni zhinji dzaane radio. Tonzwa ipapo uri kumunda, vamwe tinenge tine tumasola twedu tuduku, toita kuti titeerere. Tinoda kuedza kukurudzirana kuti pasaite chikonzero chekuti titi ndaakutadza kuona program because of this and this. Ngatiedzei minzi dzese tirambe tichifamba nechirongwa. Patiri kuti Satani anorwa nevanochengeta mitemo yaMwari. Tichiri kubhuku raDhaniel vateereri. Kuna Daniel 6 kwatakaona Daniel achiiswa mugomba reshumba. But umambo waitonga nguva iyoyo wemaMedo Persia vaiita mutemo uya wekuti asingadai vodai. Nyaya yemhando yakadaro haiperere mubhuku raDhaniel chete. Iyoyo yekuti vanhu vese vaidze kuita zvakafanana pachishandisa kunyorwa mutemo kana kuedza kukanganisa vanonamata Mwari nekugadzira mutemo unorwisa mutemo waMwari. Ndoda kuti muverenge kuna Daniel 6 vhesi ya6 kusvika pa9 kuitira kuti vanhu vangonzwa nyaya yakaitika muchapter ya6. Daniel chitsauko 6 vhesi ya6. Ipapo vakuru ava namachinda vakaunganira kuna mambo vari vazhinji vakati kwaari, Mambo Darius, raramai nokusingaperi. Vakuru vose voushe navarayiri namachinda namakurukota namadzishe vakarangana kuti mambo aite murayiro nekutema chirevo chakasimba kuti ani nani unokumbira chinhu kuna Mwari upi noupi kana munhu upi noupi namazuva na30, asi kwamuri imi mambo awisirwe mugomba reshumba.
Zvino chitemai chirevo imi mambo. Muise zita renyu parunyoro kuti chirege kuzoshandurwa nomurayiro wavaMedia navaPezhia usingashandurwi. Naizvozvo mambo Darius akaisa zita rake parunyoro nechirevo. Saka mutemo waigadzirirwa Daniel nengari yekuti paairarama hanzi haana paaitsaudzira kana zvasvika pakuchengeta mutemo waMwari airamba achiukoshesa. Saka vaaishanda navo vanga vakugadzira mutemo unoita kuti urwisane nemutemo waMwari. Saka mambo akabva ausaina. Ndo nyaya yatakadzidza kumashure yakazoita kuti Daniel akandwe mugomba reshumba nekuti ndo zvaitaura mutemo wacho, asi Mwari akazomurwira. Saka zvatakuita mufundisi toda kuona imwe nyaya yakada kudaro, yakada kufanana neyakaita kuna Daniel. Zvatiri kungoita nhasi pastor, toda kungoerenga bhuku raEsteri, raEsther. Mune nyaya, ndingangoti bhuku racho rese inyaya yakada kungofanana neizvi. Muri kuti mimi mune nyaya yekurwiswa kwevana vaMwari, vanochengeta mitemo yaMwari, vanochengeta mitemo yaMwari. Saka tiri kungoverenga. Saka kwamuri vateereri, mukazowana nguva muno muchikamu chatiri kudzidza pamuri kufamba nesu, tichaita tichinonga apo nepapo. Asi muine nguva yakatambanuka, verengai bhuku rese raEsther munyatsonzwa nyaya yacho mukuzara. Pastor, ndoda kuti mutotanga nekuverenga pachapter 2 vhesi ya5 kusvika pa7. Esther chapter 2 vhesi ya5 kuenda pa7. Zvino paShushani panhare yamambo pakanga pano muJudha wainzi Modhokai, mwanakomana waJairi, mwanakomana waShimei, mwanakomana waKishi muBhenjamini, wakanga atapwa Jerusarema pamwe chete navatapwa vakanga vatapwa naJekonia mambo waJudha, wakanga atapwa naNebhukadhinezari mambo weBhabhironi. Iye wakanga arera Hadhasa, ndiye Estere, mukunda wababa munini vake, nokuti wakanga asina baba namai. Zvino musikana uyu wakanga akanaka pavumiro hwake napachiso chake. Pakufa kwa baba vake na mai vake, Modhokai ndokumutora akamuita mukunda wake. Pari kutanga zvandiroda pastor, ndibatsirei chidzidzo ichi. Tine tiringotaura nyaya yemubhaibheri. Zvatodaita toda kuti vateereri vagone kunzwa kuti chii chakaitika panyaya. Saka iri kutanga nevanhu 2. Pana hanzi Modhokai nahanzi Esteri. Vanhu ava zvaive zvizukuru zvevabereki vaivaendeswa kuBhabhironi vari nhapwa. Saka nekufamba kwemakore zvizukuru zvaiveko asi vari vechiJudha. Saka uyu Modhokai uyu aigara nemwana wababa munini vake Esteri. Yanga yanherera nekuti vabereki vengu vashaya. Saka pana bhudhi nehanzvadzi yavo. Asi uyu bhudhi vari kutora semwana wavo. Vari kumutora semwana nekuti ana baba munini namai nini vashayika. Ende vaigara mucapital city yeumambo ihwohwo panzi paShushani apa. Saka mambo aiveko. Hameno zvanga zvaitika kumashure nemudzimai wake vaHosi. VaHosi vainzi vane kakusateerera kavanga vaita. Saka ndobva vanzi vaHosi ngavachibva pauHosi. Saka vazvidza mambo pamberi pavanhu. Hameno mabiko angaitwa. Iwo ndobva vanzi chiitai zvakati, vakuti aiwa handingaite zvakadaro ini. Saka machinda amambo akati muri kusiya vaHosi vachidai vachazofurira vakadzi vedu. Saka mambo hanzi akabva abvisa vaHosi pachinzvimbo. Saka mambo anga akuchitsvaga vaHosi vanyowani, queen weempire munyowani. Saka patanga nyaya pachinzi kwaive naModhokai naEsteri, hanzi pakabva paitwa macompetitions acho. Vanhu vakura zvaitoitwa zvemacompetitions kuti pawanikwe anonyatsokodzera kuti avaHosi. Kureva kuti mhandara dzaiuya dzotoparedwa pamberi pamambo. Mambo ozotsvaga wani. Kwete zvemusi 1. Zvakatoitwa program yemwedzi yakawanda yekuti vakatombonzi ngotangai nekugeza chete. Vobva vanzi muchizora mafuta. Uchitsvaga hembe dzinonyatsoita. Saka hameno zvaiitwa nguva iyoyo shuwa. Saka macompetitions acho apera. Chiverengai Esther 2 verse 17. Esther 2 verse 17. Yes. Mambo akada Esteri kupfuura vamwe vakadzi vose, akanzwirwa tsitsi novunyoro naye kupfuura dzimwe mhandara dzose. Naizvozvo akaisa korona youhosi pamusoro wake, akamuita vaHosi panzvimbo yaVhashiti.
Saka Esther uye ari kuchengetwa nabhudhi vake Modhekai. Hanzi macompetitions ese zvese zvaitwa akabva akodzera kuita vahosi ndiEsther. Ndiye akabva aita queen. Handiri mazonaka. Asi ari werudzi rwechiJudha. Ari muJudha iri nherera. Yarerwa nabhudhi vekwababa mukuru Modhekai. Chiri kudzokorora mufundisi vatere, toda kuti munyatsokabata kanyaya vane mabhaibheri zokadzokororai. Saka pane chimwe chinhu chakaitika chakakosha chiri mubhuku iroro pana Esther 2 vhesi ya20 to 23 chaya chaitwa nabhudhi Esther ava hosi ndechekuti kudii? Esther chapter 2 vhesi 20 kusvika pa23. Esther wakanga achigere kuvazivisa hama dzake kana rudzi rwake sezvaakarayirwa naModhekai, nokuti Esther wakateerera murayiro waModhekai sezvaaisiita acharerwa naye. Zvino pamazuva iwayo Modhekai agere pasuo ramambo, varanda vaviri vamambo Bhigitani naTereshi pakati pavarindi vomukova vakatsamwa vakatsvaka kuuraya mambo Ahashivheroshi. Chinhu ichocho chikazikanwa naModhekai, iye ndokuzivisa vahosi Esteri. Esteri akandoudza mambo nezita raModhekai. Zvino vakati vachinzvera chinhu icho, vakawana kuti zviro kwazvo vose vari vaviri vakasungirirwa pamuti, zvikanyorwa mubhuku yamakoronike pamberi pamambo. Maona nyaya. Hanzi Esteri ava hosi. Bhudhi vake vaya vekumurera vanenge vaita basa rekuchengetedza muzinda wamambo, vachigadha pagedhi, ndo raive basa ravo. Saka hanzi mazuva iwayo pakabva paita mamwe magadhi mairi amenoti changa chaitiko chii kuti vatsamwe, vachitsamwira mambo. Saka vanga vakuronga kuda kuuraya mambo. Saka Modhekai ndobva azviziva kuti vanhu vada kuurayani, ndobva aenda kuna vahosi inova hanzvadzi yake ya. Ndobva anoti vakomana ndo zvavari kuronga, Bhigitani naTereshi vada kuurayani mambo. Vahosi vakati yowe, ndobva vanoudzani mambo. Hanzi ndobva nyaya yaferefetwa ikatoonekwa kunzi ichokwadi, Bhigitani naTereshi vangoida kutouraya mambo. Hanzi vakabva vaurayiwa varume 12 vakasungirwa pamuti. Hanzi nyaya ndobva yabva yanyorwa mumabhuku ehurumende, mambo apotsa afa, Bhigitani naTereshi vengoida kumuuraya, toda kutozotenda Modhekai ndiye aita kuti nyaya yese iende pachena. Saka yanzi nyaya yakabva yanyorwa mumanyuzipepa enguva iine zita raModhekai kuti aita chinhu chakakosha. Saka tiri kufamba tese vateereri, hanzvadzi yaModhekai ndiye ava hosi. Modhekai ari aigadha panogara mambo, ndiye abatsira kuti mambo vasaurayiwe. Ngatichionai imwe karekta yechitatu mubhuku raEsteri. Atiendei pana Esther 3 vhesi ya1 kusvika pana 4. Esther 3 vhesi 1. Shure kwaizvozvo mambo Ahashivheroshi wakakudza Hamani mwanakomana waHamedhata muAgagi, akamuita mukuru nokumupfudza ave mukuru kumachinda ake ose. Zvino varanda vose vamambo vakanga vari pasuo ramambo vakakotama nokupfugamira Hamani, nokuti mambo wakanga arayira saizvozvo pamusoro pake. Asi Modhekai haana kukotama kana kumupfugamira. Ipapo varanda vamambo vakanga vari pasuo ramambo vakati kuna Modhekai, iwe unodarikireiko murayiro wamambo? Zvino vakati vataura naye mazuva ose, iye achiramba kuvateerera, vakaudza Hamani kuti vaone kana mashoko aModhekai angava nesimba, nokuti wakavaudza kuti iye muJudha. Saka bhuku riri kuenderera mberi mufundisi. Mambo aitonga uya hanzi akabva apromota mumwe murume hanzi anonzi Hamani, ndiye waakabva aita mukuru anomuteerera. Hanzi mambo ndobva apa murayiro kumagadha ake kuti Hamani kana achipfuura munomukotamira nekumupfugamira. Saka kupfugama zvinotori nekunamata. Kutonamata chaiko. Haisi respect yekungoti good morning sir. Aiwa, kwaitwa kupfugama kwekunamata. Saka hanzi Hamani paaipfuura pese, Modhekai manje ndiye mwe aigadha ipapo aisapfugama. Saka vamwe vaimubvunza kuti iwe hauna unzwa here kuti mambo akati murume uyu tinodii? Tinomupfugamira nekumunamata. Hanzi uyo Hamani ari kurambirei kupfugama. Modhekai. Uyu Modhekai ari kurambirei. Mirai munzwe mapinduro aita. Saka aita akakwenywa nomwe kunzi iwe
kuramba uchita mistake zvakanzi tipfugamire murume uyu timunamate. Hanzi saka iye aipindura aiti ndiri mujudha. Manzwa reason yacho yaibva. Hanzi aingoti ndiri mujudha zvatokwana. Hakusi kuramba kwekushaya respect. Aiwa. Kwaine kwekuti ndofunga chijudha pane zvachaireva. Kureva kuti vakadzidziswa kungopfugamira Mwari chete. Very good. Ukaerenga kuna Exodo 4 verse ya Exodo 20 verse 4 kusvika pa6. Pamitemo ine gumi panototi usapfugamire chimwe chinhu kuchinamata chisiri Mwari. Saka majudha ese sezvinotarisirwa vaKristu vese ndo zvaizikanwa nani naModhekai. Saka enzi vakada kunyatsona kuti ari serious here kana kuti ada kunyepera aida kuita zvechechi pabasa. Handobva vanozivisa Hamani namambo kuti kune munhu ari kuramba kuita zvamakataura. Chiverengai vhesi ya 5 kusvika pa6. Esther 3 vhesi ya 5 kusvika pa6. Esther 3 vhesi ya 5. Zvino Hamani wakati achiona kuti Modhekai haakotami kana kumupfugamira, Hamani akava neshungu kwazvo. Asi wakashoora kuuraya Modhekai oga, nokuti vakanga vamuzivisa rudzi rwaModhekai. Saizvozvo Hamani akatsvaka kuparadza vaJudha vose vakanga vari paushe hwose hwaAshivheroshi, irwo rudzi rwaModhekai. Hanzi Hamani audzwa kunzi mukomana uya murume uya asiri kukupfugamira mujudha. Hanzi akabva anyatsozwa kuti saka ndine problem hombe. Imwe pfungwa yekutanga akamboti bheta ndiurayani. Kutouraya kwete kumudzinga basa ba. Ndopamunoona hasha dzina Satani kune vanhu vanomira pamitemo yaMwari. Ndobvaona kuti ndikauraya ega iko kuine vamwe vaJudha kureva kuti vane kahunu kakangodai. Saka hanzi akabva aronga kuti bheta ndiuraye vaJudha vese vapere. Verengai vhesi 8 na 10 pana Esther 3. Esther 3 vhesi ya 8. Hamani akati kuna mambo Ahashivheroshi, rumwe rudzi rwavanhu ruriko rwakapararira nokutekeshera pakati pavanhu pamativi ose enyika dzoushe hwenyu. Mirau yavo yakasiyana neyavamwe vanhu. Havachengeti mirau yamambo. Saka mambo haafaniri kuvarega varipo. Chibva masvika pa 15 13 kusvika pa 15. Kana mambo achifara nazvo, mwadhi ngainyorwe kuti vaparadzwe. Ini ndichabudisa matarenda ane zviuru zvine 10 esirivheri pamaoko avatariri vebasa ramambo, vavaise pazvivigiro zvepfuma yamambo. Ipapo mambo akabvisa chindori chake paruoko rwake akachipa Hamani mwanakomana waHamedhata muAgagi, muvengi wavaJudha. Vhesi 13. Mwadhi dzikatumwa nenhume dzinomhanya kumativi ose enyika dzamambo kuti vaJudha vose vaduku navakuru navana vaduku navakadzi vaparadzwe nokuurawa nokupedzwa pazuva rimwe, pazuva re13 romwedzi we12 uri mwedzi waAdhari, uye nenhumbi dzavo dzose dzipambwe. Mashoko orunyororwa akatumwa kuvanhu vose kuti chirevo chiparidzwe pamativi ose enyika kuti vazvigadzirire zuva iroro. Nhume dzinomhanya dzikachimbidzikiswa nomurayiro wamambo, chirevo chikaziviswa paShushani panhare yamambo. Ipapo mambo naHamani vakagara pasi vakanwa, asi guta reShushani rakadziyaniswa. Hamani akabva aenda kuna mambo akanopa kompleni zvikanzi pana vamwe vanhu vari muumambo hwenyu havateerere mambo. Mitemo yavo vanoda kungozvita vari different kune vamwe. Vanhu ivava hazvina kunaka kuti tive navo. Mambo ndobva atora signature yake kwakupa Hamani zvikanzi aiwa chigadzirai mutemo munyore tsamba kuti musi wakati vanhu vese vavo vari kuurayiwa. Ende hanzi Hamani akatopa mari akati ndine mari yekusponsa program iyoyo yekuti nyika yese tiuraye vanhu ivava vada kungozvita different vasingadi kuchengeta mitemo yenyu. Mimira timbonzwa kambo tuye toenderera mberi nechidzidzo chedu. Nafamba kure nekumusha tenzi zvinodzoka ndakaita zvakashata zvinodzoka kumushata manudzai maoko enyu tenzi nouya nditore ndite muranda wenyu nokuti ndokotadza nodzoka kumusha wenyu kumusha zvese zvashata mwana wenyu narenesha zvekusafamba ndoya tenzi zvekusafamba ndite wenyu narini
vanomuchingamidzai zvakare vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu. Satani achirwisa vanochengeta mitemo yaMwari part 2. Hamani ndiye wataona achirwadziwa kuti Modhekai sei asiri kumupfugamira nekumunamata. Saka audzwa unzi Hamani abva audzwa unzi Modhekai uyu chiri kuita kuti adaro muJudha. MaJudha ndo vaya kuti ukadzidza kuna Romans kunonzi vanotipfuura pakudii vaJudha, zvikana nekuti ndo vakanyatsa kutambidzwa mitemo kuti vatiche ndudzi dzose. Saka Modhekai aichengeta mitemo yaMwari. Pamitemo yaMwari pane unoti usapfugamire kana kunamata chimwe chinhu chisiri Mwari. Saka airamba achiti ndiri muJudha handikunamate iwewe Hamani. Saka Hamani taona achienda kuna mambo. Ndobva anoti mambo, mari yacho ndinotori nayo. Kune vanhu vasiri kuteedzera mitemo yenyu. Kune vanhu vakasiyana nevamwe vane mitemo yakasiyana nevamwe. Toda kuti vanhu avabviswe, vaurayiwe. Hanzi mambo akabva abvuma kwakutora signature yake kwakuipa Hamani. Hamani ndobva agadzira tsamba dzakaenda empire yese kuitira kuti vaJudha vese vaurayiwe. Chaive chokwadi here pastor kuti vanhu ava havadi kuchengeta mitemo yamambo? Unoziva katauriro munhu kana aine nyaya yake achida kunotsvaka zvaari kuda. Kapurezidendero aiita kuti akaudza mambo kuti havachengete mitemo yenyu, mambo anobva ashadirwa. Saka nehasha obva atsigira zvaari kuda iye. Muwaingonzi mutemo papa ine kawo chokwadi kadiki kekuti mambo ndiye akanga ati Hamani apfugamirwe nekukotamirwa. Saka uya akabva ataura sekunonzi mitemo yese vanhu ava basa ravo nderekungotyora mitemo yamambo vanongopikisa bedzi. Yeti maonero andaita apa vanenge vari kuzopikisa wamambo kana warwisana newaMwari. Ndo maonero andine ndaita apa kuti vanenge vaive vanhu vaiteedzera mitemo yese yamambo kunze kwekunge wamambo wapikisana newaMwari. Saka ngatichiverengai munzwe mubhuku iro. Vateereri vachangojoina chirongwa tati munogona kunoverenga bhuku rese raEsther. Rinoburitsa pfungwa yekuti Satani anorwisa vanochengeta mitemo yaMwari. Verengai Esther 4 vhesi ya 1 pastor. Zvino Modhekai wakati achinzwa zvose zvaitwa, Modhekai ndokubvarura nguo dzake, akafuka magumbu nokuisa madota pamusoro wake, akapita pakati peguta akachema nokuchema kukuru kunorwadza mwoyo. Anzi anzwa kuti ndo zvaitwa mutemoyo. Anzi akachema. Kumagumba yachi kurwa kuti akapfeka mamvemve. Pamupacho unonzwa chinzi akapfeka masaga. Kwaive kuita sei ndinozvinzwa muBhaibheri kakawanda. Yaive nzira yekuzvidurura munhu achiratidza kurwadziwa nekuchema kuti hazvina kumbomira zvakanaka. Hanzi saka paaidaro dzimwe ndima dzacho dziri pazasi dzinobva dzati Esther akazvinzwa kuti zviri kuita bhudhi vako uku. Although vanhu vanga vasati vauzwa ndibhudhi. Kuti Modhekai ndo vaingotaurawo senyaya kuti Modhekai anogadha kwamambo hazvisi kuita zvakanaka. Hanzi Esther ndobva atotuma hembe dzakanaka nevasikana vake vebasa kuti endai munomupa apfeke zvinhu kwazvo. Handobva aramba. Kusvikira Esther audzwa kunzi ari kuchema nyaya yakadai. Saka Esther aitoona kunge nyaya ikai inongokanganisa vamwe vechiJudha but iye savahose ari right. Saka akazotumirwa message naModhekai pana chapter 4 verse 13. Verengai munzwa achitumirwa message. Esther 4 verse 13. Yes. Ipapo Modhekai akavarayira kuti vapindure Estere vati, usati iwe uchapukunyuka mumba mamambo kupfuura vamwe vaJudha vose. Nokuti kana iwe ukanyarara chose nenguva ino, vaJudha vachabatsirwa nokurwirwa nomumwe mutoo. Asi iwe neimba yababa vako muchaparadzwa. Handiti zvimwe wakasvika paushe nokuda kwenguva inenge seino here? Ipapo Estere akarayira kuti vapindure Modhekai vati. Saka akabva audzwa zvikanzi imimi vahosi kwamuri ikoko kupalasi mukanyarara henyu hameno. Muri kufunga kuti muri safe. But maonero andiri kutoita Esther ka ndofunga Mwari akatokutendera kuti uite vahosi kuitira dambudziko ratiwira kuti ugomirira vaJudha. Aiedza kunyatsotiko kuti wakaendera panguva yakaita saino kuitira ari kuti iye iwe uri padhuze namambo, right? Zvekuti matauriro aungaite namambo anosiyana nesu tese nevamwari zasu. Saka kuroorwa kwako namambo kuita vahosi zvaitova muurongwa hwaMwari
Alright. kushandisa kunyengetedza mambo kuti majudha asaurayiwa kuti umirire. Saka ndo maitira Mwari here aya muupenyu. Mukurarama kwedu Mwari anopota achikanda-kanda vanhu vake munzvimbo dzakasiyana-siyana. Alright. Achiziva kuti angava matare kana hurukuro dzinoitwa kana kurongwa kunoitwa. Mwari ane vanhu vaakatoisa kunzvimbo kuti zvaanoda iye zvigobudirira nevanhu vavo. Saka it means patinorarama pasita munhu wese angadai achinyatsoona kuti pandiri pano ndakauyisirwei naMwari. Right. Chiverengai pazasi tinzwe Esther akabva ati chindinamatirai ndaakutsanya nevasikana vangu. Ndigotsvaga wei yekuti ndiende kuna mambo. Nei zvaida kutsanya here kuti angoenda kuna mambo? Chaitirwa pane mumwe murayiro waiitika murudzurwo wandisingadzwisisi. Vaiti kudii? Mambo zvaaiita mutemo wanga uripo vaiti kana munhu achida kuenda kuna mambo aitomirira kutanga adedzwa chero ari mudzimai wake. Aungoende. Ndosaka ari kuti mirai nditsanye ndingoenda, handina kudedzwa asi ndongoenda. Saka bonzo vaiti ukangoenda usina kudaidzwa waigona kana kutourayiwa. Iwo uri vause. Saka mitemo yavo vaigadzira mitemo zvisina kuna. Chiverengai chapter 5 verse ya 2 to 5 tinzwe kuti akazoenda here kuna mambo iye Esther. Esther 5 verse 2 kusvika pa5. 2 kusvika pa5. Zvino mambo akati achiona vahosi Esteri amire paruvazhe, iye akanzwirwa tsitsi naye. Mambo akatambanudzira Esteri tsvimbo yendarama yakanga iri muruoko rwake. Ipapo Esteri akaswedera akabata muromo wetsvimbo. Zvino mambo akati kwaari, unoreveiko vahosi Esteri? Unokumbireiko? Uchapiwa? Kunyangwe uchikumbira hafu youshe hwangu. Esteri akati, kana mambo achifara nazvo, mambo naHamani ngavauye nhasi kumafundo andakamugadzirira. Ipapo mambo akati, Hamani ngaachimbidzike kuti zvakarehwa naEsteri zviitwe. Naizvozvo mambo naHamani vakaenda kumafundo akanga agadzirwa naEsteri. Right. Saka nyaya yedu pairi kuenderera mberi vateereri, hanzi Esther akazoshingiswa naMwari kuenda pamberi pamambo. Saka aenda pamberi pamambo, mambo akati kwakanaka here kwawangouya, because vaizva kuti hapana appointment. Hanzi Esther ndobva ati mambo, kana mafadzwa nazvo ndagadzira mafundo toti chimu kutaura kwanasi. Tingangoti pane mabiko andaita uyai. Pane mabiko andaita uyai, but musauye mega. Muye naHamani ndekuti ndiye aive jinda raiteererani mambo. Anyora tsamba wacho arida kuuraya vaJudha uya. Ndiye abvanzi naEsther, mambo kana makuya munaya naHamani. Saka enzi mambo akanyatsoona kuti pane chiri kunetsa munhu uyu. Ndobva abva ati ndiani arapo, endai munodedza Hamani. Tikasike kuenda kwatadedzwa kumabiko uku. Hanzi vaenda kumabiko kuya. Esther akanzi taura chauri kuda. I'm sure une chinhu chikuru. Kana uri kuda hafu yeumambo ndinokupa. Aipika, aikasika kupika ziterere. Hafu yeumambo hauso wekuseka. Zvikanzi ndinokupa. Hanzi Esther ndobva ati alright. Kana muda kuti nditaure zvandiri kuda, dzokai futi mangwana. Ndibike futi. Mangwana ndiri kuita futi mamwe mabiko. Saka vapedza mabiko ekutanga pavakanzi mudzoke futi mangwana, Hamani akabva abuda achibva kumabiko kwaanga aina mambo. Akuenda kumba kwavo. Verengai munzwe Hamani paanga akuenda kumba pana Esther 5 ipapo kubva verse 9 kusvika 15. Esther chitsauko 5 verse ya 9 kuenda ku15. Yes. Ipapo Hamani wakaenda nezuva iro achifara aino mwoyo muchena. Asi Hamani wakati achiona Modhekai pasuo ramambo kuti wakaramba kumusimukira kana kumutya, akasvotwa kwazvo pamusoro paModhekai. Asi Hamani wakazvidzora hake akaenda kumusha, akatuma munhu kuzodana shamwari dzake nomukadzi wake Zereshi. Hamani akavarondedzera kubwinya kwepfuma yake nokuwanda kwavana vake namakudzirwe aakaitwa namambo namapfuudzirwe ake ave mukuru kumachinda navaranda vose vamambo. Hamani akapfuura akati, navahosi Esteri havana kutendera mumwe munhu kupinda namambo kumafundo avakagadzira, asi ini ndoga.
uye mangwanavo ndadanwa navo pamwe chete namambo. Asi izvo zvose hazvindibetsere chinhu kana ndichigara ndichiona Modhekai muJudha agere pasuo ramambo. Ipapo mukadzi wake Zereshi neshamwari dzake dzose vakati kwaari, rayirai kuti vagadzire matanda ana makubhiti 50 pakureba kwawo. Mangwana mugokumbira kuna mambo kuti Modhekai asungirirwe paari. Ipapo mungapinda henyu nomufaro namambo kumafundo. Zvino shoko iro rakafadza Hamani, akarayira kuti matanda agadzirwe. Ya unonyatsoona kuti mukomana uyu anga akavenga maJudha. Saka pavapedza mabiko ekutanga, hanzi dzakuenda kumba vaibva pamuzinda wamambo vakupfuura nepagate past, ndopaena Modhekai. Hanzi Modhekai akaramba kumusimukira kana kumunamata. Ende hanzi haana kutombomutya. Hanzi ipapo Hamani akazvibatawo semunhu mukuru. Akati no, nyaya ndiri kuigadzirisa mai manje, iri kupera mai manje. Hanzi achisvika kumba kwakudedza vavakidzani vake neshamwari. Hanzi kwakutanga kuvatsanangura kuti muri kumbondoonawo sei mazuva ano. Zvikanzi muri kuziva here kuti ndinda second in command, ndapromotwa. Zvikanzi muri kuziva here kuti pfuma yangu yawanda so. Hanzi achitaura izvozvo zvikanzi nhasi chaiye munozva ndiri kubva kupi? Ndiri kubva kumabiko. Queen vahosi vangodedza ini chete. Tatiri tu namambo inini chete. Dzichizvirumbidza. Zvikanzi mangwana futi kwanzi kune mamwe tiri kudzokera. Ndiamanu. Zvikanzi but munoziva chiri kundibowa zvese izvo hazvisi kundibatsira. Because chiri kuzonyanyondisvota kuramba ndichiona Modhekai muJudha asingandipfugamire. Nei munoonawo seipa. Hazvindibatsire kuporomotwa, hakundibatsire pane kupfugamirwa. Unoziva kuti ndopandiri kuti Satani zveshuwaka. Unoona ndi Satani. Satani haadi vanochengeta mitemo yaMwari pastor. Shuwa ungati kupromotwa kwese hakubatsire. Mabiko auri kukoko habatsire. Chinobatsira kupfugamirwa. Kusingaunze kana akupe mari, akupe kana chinhu, asi uda ungona apfugama, zvokunda mari yese yawapromotwa iyi. Hanzi mukadzi wacho akabva ati hazvinetse baba mwana. Gadzirai matanda, monokumbira mambo mangwana kuti Modhekai uyuka asungirirwe pamatanda. Saka ngatichionai mangwana acho, erengai chapter 6 verse ya 1 to 3. Esther chapter 6 verse ya 1. Zvino usikuhwo mambo wakashayiwa hope, akarayira kuti vauye nebhuku yamashoko amakoronike akaravirwa mambo. Vakaona kuti pakanyorwa kuti Modhekai wakadeya kuzivisa mashoko aBhigitani naTereshi, varanda vaviri vamambo, pakati pavarindi vomukova, vakatsvaka kuuraya mambo Ahasveroshi. Ipapo mambo akati, Modhekai wakakudzwa nokurumbidzwa seiko pamusoro pechinhu ichi? Varanda vamambo vaimubatira vakati haana chaakaitirwa. Saka pavaita mabiko ekutanga aya, usiku hwacho Hamani paari kuripota kumudzimai, mambo apedza mabiko, vachiitira kuti mangwana kuitwe mamabiko. Hanzi mambo akashaya hope. Handobva kuti mbondipai ndimboverenga nhoroondo dzeumambo huno. Hanzi paaiverenga mabhuku paya, ndobva aona kuti aikazva pana Bhigitani naTereshi vakada kumbondiuraya gore riya. Vanhu ava zviya Modhekai akaziva nyaya iyi, ndakazomupromota, ndakamubhadhara nei. Saka hanzi kuseniko kwachibvunza akati, nhai makomana imi, uyu mukomana akandisevha pandaida kuurayiwa naBhigitani naTereshi, takazomuitira chii? Hanzi varanda vakati hapana. Mambo ndobva shemisa kuti aiwaka munhu aifanira kuriwadwa. Zvikanzi saka ndiani ari panze anga akufunga kuriwadwa. Saka kuseni ikoko ndokwaiuya Hamani kuti akumbire manje kuti ndoda kuti Modhekai adi asungirirwe pamatanda. Saka pane zvinhu zvizvo zvandirikuona. Uri kuona here kuti Satani ari kushanda naHamani. Mwari apinda nekuna mambo. Mwari apinda nekuna mambo ndiye aita kuti mambo vashaye hope. Saka Hamani paari kumukira kuti akumbira kuti Modhekai asungirirwe, Mwari ari kuudzawo mambo kuti mambo, Modhekai hamuna uzomubhadhara akakusevhai upenyu. Saka muri kuona pfungwa dzacho dziri tu. Saka hanzi Modhekai anga ari kutopindawo muvazhe dzamambo. Mambo paakati kuna ana ari panze, zvikanzi aiwa pana Modhekai ari kudii? Ari kupinda. Pana Hamani. Saka ndobva vakukurukura manje. Verenge ipapo, ndoda kuti muverenge pastor. Pavhesi ya 6 kusvika pa9. Esther 6 vhesi ya 6. Naizvozvo Hamani akapinda, mambo akati kwaari, munhu mambo waanoda kumukudza ungaitirweiko?
Zvino Hamani akati mumwoyo make, mambo vangada kukudza ani kwaasiri ini? Hamani akati kuna mambo, iyeye munhu mambo waanoda kukudza ngaatorerwe nguo dzoushe, idzo dzinosifukwa namambo, nebhiza rinositasvwa namambo, nekorona youshe inosidzikwa pamusoro wake. Zvino nguo nebhiza ngazviiswe pamaoko omumwe wamachinda amambo unokudzwa kwazvo, kuti vafukidze munhu iyeye mambo waanoda kukudza, vagomufambisa munzira dzomuguta akatasva bhiza, vadanidzire pamberi pake vachiti, munhu mambo waanoda kukudza ngaaitirwe saizvozvo. Saka Hamani paakapinda akabvanzi itayauye. Vateereri, tiri kudzidza bhuku raEsta, munonoverenga rese. Saka apinda manje, iye ada kukumbira kuti ndoda kusungirira Modhekai. Mambo varida kutomudza kuti pane munhu wandiroda kupromota. Zvikanzi naye Hamani, munhu anoita zvinofadza mambo waanonyatsona kuti munhu ndoda kumukudza, angaitirwe chii? Ndati nditange ndakubvunza ndisati ndaita. Saka Hamani akafunga ndiye ari kurehwa. Zvikanzi mambo, kana paine munhu wamunei muchida kukudza munhu anofanira kupiwa hembe dzenyu dzeumambo apfeke, opiwa ngoro yamunofamba nayo nebhiza ramunofamba naro imimi samambo, otasva bhiza iri. Mobva matsvaga mumwe munhu akakudzwa muumambo hwenyu, munhu mukuru asiri imimi, obva aenda pamberi pedhongi riya iri, ofamba achideedzera achiudza guta rese kuti munoona here munhu anofadza mambo uyo, munoona here munhu anofadza mambo uyo. Chibvai maiverenga munzwe pavhesi 10 na11. Toda kuti tinzwe kambo mai manje. Vhesi ya10 chapter 6 yaEsta. Ipapo mambo akati kuna Hamani, chimbidzika utore nguo nebhiza sezvawataura, undoitira Modhekai muJudha saizvozvo. Iye ugere pasuo ramambo, usarega shoko rimwe pamusoro pamashoko ose awataura. Zvino Hamani akatora nguo nebhiza, akafukidza Modhekai, akamufambisa panzira dzomuguta, akatasva bhiza, akadanidzira pamberi pake achiti, ndizvo zvichaitirwa munhu uyo mambo waanoda kukudza. Mirati mbodzwa kambo. Saka iye angauya achikumbira kuti ndoda kusungirira Modhekai. Mambo ndobva vafanotaurira, mambo ndobva vafanoudzwa naMwari kunzi pane munhu akakusevhai, mupromotei wamunofanira. Saka iye asati ataura muromo wake abvanzi chikazi akatangirwa namambo. Zvikanzi chifamba, iwewo ndiwe munhu akakudzwa manje wokutungamira dhongi iroro. Chifamba manje muguta mese uchiudza vanhu kuti ndiye munhu anofadzwa nani? Anofadza mambo. Saka mirai timbodzwa kambo tisikuona but muri kuona here pesa apa kuti Modhekai aisvika pakuda kuurayiwa naHamani nengari bedze kuti ari kuchengeta mutemo waMwari. Chidzidzo chedu chiri kuti Satani anorwisa vanochengeta mitemo yaMwari. Rambai muri pachirongwa, ngatimbodzwa kambo. Nerungwana nerwerumuko wamanda inoridzo, tichamuka, haleluya, tichamuka. Vatsvene vose vofara nemisodzi chavipo, tichamuka, haleluya, tichamuka. Tichamuka, haleluya, tichamuka. Amen, tichamuka, haleluya, nerungwana nirwerumuko, apo rufu rwaparadzwa. Tichamuka, haleluya, tichamuka. Rungwana nirwerumuko, rova zuva rofadza. Tichamuka, haleluya, tichamuka. Vana baba, vana mai nevadikanwi vose, tichamuka, haleluya, tichamuka. Tichamuka, haleluya, tichamuka. Amen, tichamuka, haleluya, nerungwana nirwerumuko, apo rufu rwaparadzwa. Tichamuka, haleluya, tichamuka. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Satani anorwisa
Vanochengeta mitemo yaMwari part 2. Yes, tiri kudzidza bhuku raDhaniel, asi tangoti tione imwe nyaya yakafanana neiyoyo iri mubhuku raEsther. Pana Esther chapter 6 pastor, vhesi ya13 kusvika pa14. Right. Hamani apedza kufamba guta rese achideedzera kuti ndiye munhu anofadza mambo. Ngatichimuona achienda kumba. Right. Esther 6 vhesi ya13. Hamani akarondedzera kuna Zereshi mukadzi wake neshamwari dzake zvose zvaakaitirwa. Ipapo shamwari dzake dzakangwara naZereshi mukadzi wake vakati kwaari, kana Modhekai uyu wawakatanga kuwa pamberi pake ari worudzi rwavaJudha haungakundi, asi zviro kwazvo uchawa pamberi pake. Vakati vachataura naye, varanda vamambo vakasvika vakachimbidzika kuenda naHamani kumafundo akanga agadzirwa naEsther. Iyi program yazongoitika during the day. But mabiko echitu anga ari usiku wacho. Saka hanzi paakasikoripota kuti kuzvazoitika ukomani. Zvikanzi shamarika. Kana Modhekai uyu kauyu ariye watakati ugadzirire matanda. But ariye futi waungori pamberi pake uchimutungamirira. Watodona iwe nyaya hawiwi nei. Hanzi achiri kurondedzera kudaro machinda amambo akabva uya. Zvikanzi mamirirwa namambo. Remember kuti takakokwa kumabiko naEsther. Saka akabva abuda manhero aya. Ndobva abva aenda kumabiko echipiri. Saka Esther akabva achitaura nyaya yake. Chiverengai Esther 7 vhesi ya3 na4. Esther 7 verse 3. Ipapo vahosi Esther vakapindura vakati, kana ndichinge ndanzwirwa tsitsi nemi mambo, kana mambo achifara nazvo, ndinokumbira kuti ndipiwe upenyu hwangu nokuda kwokunyengetera kwangu, nohwavanhu vangu nokuda kwokukumbira kwangu, nokuti tatengeswa ini navanhu vangu kuti tiparadzwe, tivurawe, tipedzwe. Dai takanga tatengeswa tive varanda navashandiri, ndingadai ndanyarara hangu, nokuti kutambudzika kwedu hakungaenzaniswi nokutadzirwa kwamambo. NdiEsther akutaura namambo. Zvikanzi nyaya yandakazeza kutaura nezuro ndeyekuti inini nerudzi rwangu tiri kunzi tiurayiwe. Dai kuri kwekuti paita mutemo uri kuti tive varanda hedu tichisenza kana kupi tichita basa ripi, but tiri kutonzi tife. Saka mambo akashamisika kuti ada kuuraya vahosi ndiani. Chiverengei vhesi 5 na7 munzwe. Verse 5 kuenda ku7. Yes. Chapter 7 yaEsther. Yes. Ipapo mambo Ahashveroshi akapindura akati kuna vahosi Esther, ndianiko uripiko iye wakafunga mumwoyo make kuita izvozvo? Esther akati, mudzivisi nomuvengi ndiye Hamani uyu wakaipa. Ipapo Hamani akatya pamberi pamambo navahosi. Mambo akasimuka pamafunde ewaini, akatsamwa, akaenda kumunda weimba yamambo. Hamani akasimukavo kuzokumbira upenyu hwake kuna vahosi Esther, nokuti wakaona kuti mambo wakafunga kumuitira zvakaipa. Munoza kuti nyaya ichi inonetsa. Munoza haidi kuti muri kuita mabiko muri 3. Dai muri 4 kana 5 zviri nani. Vaingova 3. Esther achitaura nyaya yani. Saka Hamani namambo vai vakateerera. Zvikanzi munhu afunga izvozvo kuti muparadzwe ndiani. Zvikanzi uyu Hamani. Munoza hanzi mambo akapererwa kuti Hamani kuda kuuraya vahosi. Saka mambo vakabva wabuda vambofamba mugadheni nehasha. Hanzi saka iye Hamani akanyatsona kuti hasha idzi ndapera. Hanzi saka Hamani akabva asimuka paire kwakunopfugama pamberi pani achikumbira ruregerero. Ndoda kuti muone kuti akawedzera sei nyaya yake. Verengai vhesi 8 kusvika pa10 yaEsther chapter 7 verse 8. Ipapo mambo akadzoka achibva pamunda weimba yamambo akapinda panzvimbo yamafundo ewaini. Zvino Hamani wakanga azviwisira pachigaro pakanga pagere Esther. Mambo akati, zvino wotoda kuchinya vahosi muno mumba pamberi pangu kani? Zvino shoko iro rakati rabuda mumuromo wamambo, vakafukidza chiso chaHamani. Ipapo Haribhona, mumwe muranda wakanga ari pamberi pamambo, akati, tarirai, paimba yaHamani pamire matanda akareba ana makubiti 50 akamiswa naHamani kuti asungirirepo Modhekai. Akataura zvakanaka nokuda kwamambo. Mambo akati, musungirireipo paari.
naizvozvo vakasungirira Hamani pamatanda aakagadzirira Modhekai. Ipapo kutsamwa kwamambo kwakanyarara. Saka yanzi mambo achibva kugadheni ndobva vaona ari pacheya pana vahosi ari kukumbira ruregerero. Mambo akati wakuda kutotora futi mukadzi wangu. Yanzi hasha dzakabva dzawedzera. Hanzi pakangotaurwa shoko iro machinda anogadha aya vakatoziva zvazvinoreva kwakutomufukidza musoro kuratidza kuti papera. Watotongerwa rufu kuvharwa musoro kuya. Saka mumwe wevaranda ndiye akabva ati mambo hazvinetse. Zvikanzi kumba kwaHamani izvozvi izvi kune matanda akagadzira aangaida kutosungirira Modhekai. Mugoona Modhekai ndiye uye akakusevhai upenyu, angaida kutourayiwa naHamani. Mambo akati chibvai manomuturika iye ndiye to zvapera, ndobva abva aurayiwa ndobva afa. Saka zvine ngozi kushandiswa naSatani kurwisa vana vaMwari. Itori warning, chidzidzo ichi itori warning. Itori warning, netseranai zvimwe. Musanetserana nekuti vari kuramba vachichengeta mitemo yaMwari. Saka akabva apera, but nyaya yange isati yapera. Ngatichiendai pachapter 8 verse 1 kusvika pa3. Esther chapter 8 verse 1. Yes. Zvino pazuva iroro mambo Ahashveroshi wakapa vahosi Esteri imba yaHamani, iye muvengi wavaJudha. Modhekai akasvika pamberi pamambo, nokuti Esteri wakanga avudza mambo kuti chii chake. Mambo akabvisa chindori chake chaakanga atora pana Hamani akachipa Modhekai. Esteri ndokuita Modhekai mutariri weimba yaHamani. Esteri akataurazve pamberi pamambo, akazviwisira pasi pamakumbo ake akachema kwaari nemisodzi kuti aparadze zano rakaipa raHamani muAgagi nezano rake raakanga afunga pamusoro pavaJudha. Saka Hamani hakusina, but nyaya yange isati yapera. Message yakatenderera mutemo uya wekuti vaJudha vachaurayiwa musi wakati. Ende wongo wauda kutoswedera musi wacho. Esteri ndobva achizonotaura zvikanzi iye Modhekai uyu akakusevhai uyu iye hama yangu, ndibhudhi wangu. Saka muzinda wanga uchigara Hamani semunhu aiteedzera mambo wakabva wapiwa Modhekai. Signature iya yeumambo yaigara naHamani yakabva yabviswa pana Hamani ndobva yapiwa Modhekai waanga achivenga uya. Esteri ndobva akumbira zvikanzi still Hamani afa but mutemo uchiripo. It was a death decree yekuti vanhu vaurayiwe. Ende pachimiddle Persia mutemo uyu waisagona kubviswa echero namambo. But nengari yekuti akapa signature kuna Modhekai akabva ati mimi chinyoraiwo mumwe mutemo unorivhesa uri uripo uyu. Hanzi vakabva vaunyora. Chionai zvimwe zvakaitirwa Modhekai pachapter 8 iyo verengai verse 8 neverse 10. Esther 8 verse 8. Zvino imiwo chinyorerai vaJudha sezvamunoda nezita ramambo. Muzvisimbise nechindori chamambo, nokuti rugwaro rwakanyorwa nezita ramambo rukasimbiswa nechindori chamambo harungashandurwi nomunhu. Yes. Akanyora nezita ramambo Ahashveroshi, akadzisimbisa nechindori chamambo, ndokutuma nhume dzinomhanya dzakatasva mabhiza. Dzakatasva mabhiza aimhanyisa kwazvo pabasa ramambo, akaberekerwa pazvipfuyo zvamambo. Chiverengai 15 ne16 pachapter 8 iyo yaEsther verse 15. Yes. Modhekai akabuda pamberi pamambo, akafuka nguo dzoushe nhema nechena, akadzika korona huru yendarama, aine nguo yomucheka wakaisvonaka mushava. Guta reShushani rikapururudza rikafara. Hanzi akazoparedwa Modhekai atora chinzvimbo chaHamani apfekedzwa hembe dzeumambo. Hanzi vanhu vakafara. Chionai zvimwe zvaakaita pachapter 10 iye Modhekai uyu. Chapter 10 verengai verse 2 na3. Esther 10 verse 2 na3. Yes. Zvino mabasa ake ose echikuriri nesimba rake uye zvose zvoukuru hwaModhekai hwaakakudzwa nahwo namambo hazvina kunyorwa here pabhuku yamakoronika amadzimambo eMidhia nePezhia? Nokuti Modhekai muJudha wakanga ari wechipiri paushe achitevera mambo Ahashveroshi, waiva mukuru pakati pavaJudha, akadikanwa navazhinji vehama dzake, waitsvakira vanhu vake zvakanaka, achitaurira rudzi rwake rwose zvorugare.
saka ndo maperero azoita nyaya. Muri kuona here kuti nyaya yaModhekai iri kunofanana neyaDhaniel. Dhaniel aisirwa mutemo wokuti aurayiwe. Pakupedzisira shumba hadzina kumudya, Mwari akamurwira nekuti aivimba naMwari achichengeta mitemo yaMwari. Modhekai zvakare aiti akaona mitemo yenyika ichipesana newaMwari, aimira pamutemo waMwari. Ndobva agadzirwa mutemo, kwete iye ega this time, iye nevamwe vese vanochengeta mitemo sezvaaita. But pakupedzisira kwenyaya Mwari akamurwira. Tiri kuona Modhekai achipromotwa sekupromotwa kwakangoitwa Daniel. Pastor, pandauda kuti muchindibatsira. Nyaya idzi maona taachinakidzwa muno mustudio tichingonzwa pfungwa yave naHamani nekahutsinye kaive nako kekuti unonyatsonwa ndiSatani. Nyaya idzi dziri kungonzi tinakidzwe here kuti ende Modhekai nehutsinye akomana. Dziri kunzi tidii idzi, Pastor? Nyaya idzi hadzisi kunyorerwa kuti dzingofadza nzeve. Alright. Aiwa. Kana tikaverenga kuna vaRoma 15. Romans 15 verse ya 4. Romans 15 verse ya 4 vateereri inoti kudii, Pastor? Inotiyo nokuti zvose zvakanyorwa kare. Zvakanyorwa kuti isu tidzidze kuti tive netariro inobva pakutsungirira napakunyaradza kwamagwaro. Ndimari verenga riri kuti, Pastor? Riri kureva kuti nyaya dzatiri kuverenga dzakanyorwa idzi. Yes. Dzakanyorwa kuti isusu vari kurarama nhasi tiyeuchidzwe kuti kana tasvika panguva dzakadai dzakaoma idzi zvakanangana nekuchengetwa kwemirayiro yaMwari, right, tofanira kuramba takamira tisingatye, nekuti zvakamboitirwa vamwe vana vaMwari kare, ana Daniel nana Modhekai, Mwari anotiitira nhasi. Saka nyaya idzi mubhaibheri basa radzo Mwari anotoziva kuti even nhasi patiri kurarama kune vamwe vanosubjectwa kumasituations akadai. Pamwe hazvisi kuitika nhasi, asi bhaibheri razvakazarwa, Pastor, rinonongedza kuti panguva iri pamberi apo kusiri kure nyaya dzakadai dzichadzokororeka. Saka zviri kunzi ndima dzakaita sedzana Daniel nana Modhekai vateereri dziripo pakutishingisa kuti Mwari wedu aiveko zuro, ariko nhasi nekusingaperi. Kana achirwira vanhu karwiraka, ndokaachaitawo kune vanovimba naye. Ende Satani hasha idzi dzakaperere, Pastor. Ayo, John achiratidzwa naMwari zvichaitwa naSatani mumazuva ekupedzisira. Ndiye iri kuna zvakazarurwa 12 mavhesi ya 7. Mirai mozoteereka. Munoziva chandaona munyaya yaModhekai. Hasha dzacho dzandishamisa. Kuti wapromotwa. Zvese wapiwa nepfuma. Uri kuti handinei nepfuma yese, chandoda kungoona Modhekai afa. Nai pane material gain here uka. Ende unobvonyetsona kuti ndiSatani chaiye. Because Satani ndiye anenge asingadi vanhu vanoramba vakamira pamberi pamwe. Mamati verse ani? Ndati 12 verse 17. Zvakazarwa 12 verse ya 17, verengai, Pastor. Zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kundorwa nevamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari navanobata kupupura kwaJesu. Shato ndiSatani kauri. Saka bhaibheri riri kuisa pachena vateereri kuti mazuva ano ekupedzisira vanhu vakamakwa naSatani, vanhu vakatsvukisira maziso, vanhu vanochengeta mitemo yaMwari. That's right. Amenoti ndingakukurudzirei sei vateereri, ngativewo neshungu yekuchengeta mitemo yaMwari. Sei zviri kudaro hatisi kukudeedzerai kumatambudziko ekuvengwa naSatani. Zvagara Satani akatovenga vanochengeta mitemo, but taona kuti maperere enyaya dzese dzaDhaniel naModhekai, mberi kwacho Mwari ari kunorwira vanhu vake. Ari kunorwira vanhu vake. Exactly. But Pastor, kune vamwe vekuti havarwirwe zvakaitwa Daniel naModhekai, vanotofa vakada kuramba vakamira pamberi paMwari. Sezvakaita vana Jerome munguva yema Dark Ages. Saka vakadaro ivavo kurwirwa kwacho kuri papi. Because hatingakokere vanhu kunyaya inongoswa kwadzisa mahara vowanei. Aiwa kasiteri, havakuware mahara. Zvavati shoko raMwari papa chinzi naPauro kuna vaRoma zvakanyorwa kudhara, zvakanyorerwa kutokukurudzirai. Aiwa, kandati ipapo ndapanzwa kuti zvinogona kukurudzirwa worwirwa pabasa pauri kunetswa, kana mumusha mauri kunzi muna hatidi anoita izvozvo, tine mutemo mumwe chete mumusha muno, ukangodaro hausiri mwana wangu. Ipapo taona kuti Mwari angona kukurwira. Ko kesi yevanhu vakatofa. Iyo inopindurwa pana Daniel chapter 12. Daniel 12 verse tichiverenga verse 1 na 2. Iverenge itinzo. Inoti iyo, nenguva iyo Mikaeri uchasimuka, iye muchinda mukuru unorindira vana vavanhu vako. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo isina umbovapo yakadaro kubva pakumuka kwamarudzi avanhu,
kusvikira nguva iyoyo. Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa, ivo vose vakanyorwa mubhuku. Zvino vazhinji vavavete muguruva pasi vachamuka, vamwe vachamukira upenyu husingapere, vamwe mukunyadziswa nokuzvidzwa kusingapere. Maitenyu nevhesi. Saka even kuri kwekuti Mwari atendere kuti ufe nekuti waramba wakamira pamutemo wake, mberi uko kuri kunzi kune resurrection. Vanhu vacharwirwa even kubva kumakuva. Pfungwa yandandichibvunzai mazondipa vhesi randandinaro riri kuna Malakai rinotsanangura situation iriko yekuti kune vamwe vanogona kuti aiwa kana Daniel kutya kwake Mwari kwakamupinza mugomba reshumba, Modhekai kwakaita kuti agadzirirwe matanda, saka hazvibatsireka because vaitoita utsinyana Hamani vaipromota. Saka muchaona kuti nguva yaMalakai mubhaibheri kune vanhu vaidaro vaiti hazvibatsire kudi kusevha Mwari, tinowanei, bheta tingofara tichidaro. Saka inzwai Mwari achivapindura, verengai kubva pavhesi 16. Malakai 3 tangirai pa16. Malakai 3 vhesi 16 inoti kudi, ipapo vaitya Jehovha vakataurirana, Jehovha akateerera akanzwa. Bhuku yokurangaridza ikanyorwa pamberi pake nokuda kwavanotya Jehovha vachirangarira zita rake. Vachava vangu, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo, ivo vangu chaivo, nezuva randichazviita. Ndichavanzwira tsitsi somunhu unonzwira tsitsi mwanakomana. Chimirai makadaro. Inzwai vateereri, patiri kutaura nyaya iyi, hanzi zvino dzimwe nguva zvinoita kunge zvisingabhadhare kuchengeta mitemo yaMwari. But hanzi naMwari pane zuva riri pamberi apo rekuti ndichazonyatsoisa mutsauko wekuti muone kuti avainditeerera. Anoona zvaitirwa Modhekai, vanhu vese vachinzi mamuonere azo iye second in command. But tiri kutarisa nekuri kuenda nhoroondo, hatisi kupa chidzidzo ichutu chapromotwa pabasa, but kutaura chokwadi dhei riri kunzi Mwari raachazviita idhei ripi pasi. Panouya Jesu kapa second coming, ndo paachaswoti vakafa vomutswa. Alright. Saka unenge usina kufira mahara. Unenge usina kufira mahara. Unenge wakangorara wakamirira kuzomutswa. Iro bhuku racho raEsther richinopera vateereri raMalakai. Pana Malakai 4 vhesi ya4 rinobva rakurudzira kuti saka Mwari kana acharwira hake vanhu vake vanochengeta mitemo, chii chaanokurudzira kupera kunoita Old Testament. Malakai 4 vhesi ya4 inoti kudii? Vhesi ya4 rangarirai murayiro waMozisi muranda wangu, wandakamurayira paHorebhi, wavaIsraeri vose, izvo zvandakatema nezvandakarayira. Toda kutenda vanhu vaMwari, patiri kuratidza kuti tinotya Mwari tichirayirana kudai, zvanzi naMalakai, ipapo vaitya Jehovha vakataurirana, bhuku dzikanyorwa, ende Mwari achazorwira vanhu. Pastor, hatisi kungotaurirana tiri tu, vateereri bedzi vatisingagone kunzwa kuti vari kutotiwo iye zvino, but kutaura chokwadi isusu naivo pamwe chete tiri kutaurirana nyaya idzi. Bhaibheri rabva rapedzisira ichiti chengetai mutemo waMwari. Satani anorwisa vanochengeta mitemo yaMwari, but tinofana kuichengeta mitemo yaMwari. Onekai vateereri. Tinotenda vateereri, nekuda kwenguva dzedu hatingarambi tichienda mberi. Ngatisanganei muchikamu chinoteera. Kana mungaita mibvunzo kana pamwe panoda kubatsirwa, endai kuhama dzenyu, kushamwari dzenyu, vavakidzani vanopita sangano rema7th Day Adventist. Ikoko vanogona kukubatsira, vanoziva kwekuenda nemi. Asi kana zvikakunonokerai, tibatei panhare dzinoteera. Mufona, kutumira ma-SMS, kutumira ma-WhatsApp message 0775 460 175 0775 460 175 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tikosangana muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwigende ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semana onyaradzwa nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwe tenzi wenyanza tenzi ndi
zororo